makadi yenyu makadi ndine kupiwa kana kudzidziswa kwandaitwa ndakandichiratidzwa murume anonzi vachifayo vanga vari pamusoro pegomo saka vanga vakatenderedzwa netuwana tucheche twanga takapfeka magemenzi kumasowe twanga turi 12 kana kuti gumi nevaviri at the same time nechekunze kune varume vanga vari vatatu vanga vakamira zvakare umwe anga ari kuright umwe kuleft umwe anga ari nechekumashure saka nechekuzasi kwegomo racho ivo vanga vari pamusoro pegomo nechekuzasi vanhu vava vakazara vamwe vanga vachimhanya vachiedza kukwira kuenda kugomo kwava vanga vari vamwe vanga vakapfugama vamwe vanga vachiombera vamwe vanga vachiisa muchinjiko asi panga pakazara zvisingaiti ndichibva ndabvunza kudenga kuti zviri kurevei ndikapuhwa tsanangudzo nemuprofita wamwari dzekuti vanonzi vachifayo avo murume anonzi seuki nechifayo uyu vari kundopa vanhu dzimotokari nezvimwe zvakadaro ndaona zvese zvavari kuita zviri kumutumbi mutatu wokudenga varume vatatu vari kumirira kukwana kana kuti zviri kumutumbi mutatu kana tiri kumasowe vana vacheche 12 ava vari kumirirei vari kureva chete tsitsi dzavainadzo dzavakapfekwa saka ndadziswa nomuprofita wamwari kuti kumberi kwamuri kuenda uku kwete zvakanyanya uyu murume anonzi vachifayo pfuma yavainayo icharamba ichiwedzerwa zvokuti vanhu vachatadza kunzwisisa kuti iri kubva kupi vamwe ndo vachataura kuti dzimwe dzenguva akaromba vamwe vachiti imbavha asi ndaona iri pfuma zikuenda nakuenda nekuti zviri kuitwa nomweya mutsvene zviri kuitwa nokudenga asi ndazondopuwa tsananguro dzokupedzisira kuchinzi ndine tsananguro dzandakapa nyika yezimbabwe kuti nyika yezimbabwe ichatongwa nemupostori ichatungamirirwa nomupostori saka ndaona ivo vari pamusoro pegomo saizvozvi ivo pachavo vane hope dzavakasangana nadzo dzavasina munhu wavakaudza dzine chokuita neushe ndodzandiri kurapandura panguva ino saka ndanzi nditaurire vachivhayo zvavari kuita izvozvo zvine rudo mukati zvina mwari mukati pamusoro pazvo chinonzi kunamata rudo uye rudo kupa saka mwari ndiye.